Hi guys, how are you guys? How are you guys? Somebody say guys, how are you guys? Somebody say how are you? Are you good guys? Somebody say guys. Tati uyai timbotaura. Hi Rebecca, hi Prim. Hi Nono, hi Pauline. Kwati melody kuti vawane kundifonera. Anditomboda iri mafoni avo. Iyo vekuda kunditumira chinhu ndandichiwa maziso masivapfura iwaya ndofunga kunyanya kutaridzwa zvinhu zvevanhu izvozvizvi saka maziso angu anga achitorwadza chaizvo toti kamushonga kacho kemaziso kakanotorapa saka vavachingofona ndakana tomboda kudaira kambotitumira mapiritsi kwaendainda ndikapiwa mapiritsi kwanzi kumens clinic kuyandazoinda saka ndapiwa mapiritsi kuda vada kunipa feedback yekumapiritsi kuya kuti zvakazofamba mushe here zvakuita here yakumira kana kuti haisa ameno handambodaira foni yavo ini vawana kundifonera handitombodairi foni dzavo nokuti zvoona kuti maziso angu anga achitogwadza shuwa izvozvi ukangoti udaire foni dzavo chii ndikushutirei ndikushutirei naivi zvinondikazvo ndikazvigone izvozvo naivedo zvokunzi ndikushutirei kwaichaive chaka mheno chengeto kunza sije yakachiona imi kwanzi ndakatowana katurooms ndakatokabata anzi zvakuda kuti mukana wakwaya kugweru tekla good very good kana wakapinda mugweru vela godo tinenge takutoti uya kuno uri kupi yakuno right tichazopesera nekudedza edu budha ava tichiwa tose pana zvokutumigwa kuzvinhu kuinbox hai masongo aigwadza musunhu kutaridzwa zvinhu zvavanhu hai kana andidi right guys I hope muri bo guys mamuka sei maswera sei kwamuri guys marara sei kwamuri vari kunzvimbo dzakasiyana siyana handiteka right tatirega timboita this educational hanzi vape nhamba dzangu apo pane munhu wandakapa nhamba dzake akanga achitoda serious budi wacho ndipei akainda zvakatadza kunowirirana kwai vanga vachingondidididi amene mukadzi yakainda akanga ati ndipei nhamba dzangu ndimbotamba navo ndakamupa manoti havana unowirirana nemhaka yei koko saka bo saka kunoko achiri makuseni 10:36 saka ndoda ngoita at least 1 hour 30 minutes ndakatorara so ndiri mubhedhi because nhasi ndoenda basa manheru saka noida mbosorora plus ndamuka time dzarajaramuka everyday animozati kana jaramuka everyday ndojaramuka everyday na 6 o'clock in fact 5:45 ndoita 30 minutes dzangu dzegym ndozogeza ndoda kubasa saka ndamuka time idzodzo kuti ndichimbobatwa nehope ndiri kustruggle hanimaona because timetable zvaunenge wajaira zviya hameno manheru to hameno chero ndakazorara 2-3 hours tizonokontinya kubasa kwacho hameno ani masvona kubasa tihora redu tonokontinya shift kubasa hameno ikoko techingozoona because zvinotokanganisa nekeketi sleeping pattern chikwanzi chokuvaka sedhirama here jesu akati baba vakugadzira dzimba dzokugara mutopikisa jesu alright tida kuti timbotaura naeducational life tozati kwese mastriti kunongoitwa malive asina basa makuhwa kutukana kudii ndo zvinoda vanhu asi pane pamwe pekuti we have to also kuti tine vamwe vana vanenge vachititevera tine vamwe vana vanenge vachitifollowa tine vamwe vana handizivi vaiti vanodzoka kuda zuro kana nhasi ameno vanenge vachitodzidzawo zvakawanda ndiri kupinda panaiti but handiwanzoita every time papo pane ndangoitawo animaona saka pachienda nhasi tozoenda kutine saturday animaona saka mangwana friday tozoita edu makuhwa tende ndiripo ndadzoka nendiripo handina kwandoinda handichika saka nendiripo touya toita edu mvenge yedu zvakanaka mangwana nasi regai timboita ningikiri iyoyi right anziwa zvemavhidhiyo kuyoutube tingazviteedzera here vanongonyora zvavanodawo zvinoita kuti zviunze vanhu ikoko kwavari saka aiwa anongoda kubhilivha anongobhilivhawo asingadinde zvake ameno koko right guys vanhu vari kumaona masocialites akawanda I'm very happy and I'm very pleased ndikuvaona vachienda kumba masocialites akawanda
vachidzokera kuenda novakakumba vachidini. Handitika chekutanga actually regai nditange nekuti handiti ipapa pagais toda kutaura chokwadi, toda kutendawo. Regai titange nekuti timbotendawo nhasi government yeZimbabwe yacho. Handika timbokutenda imi vakuru vegovernment yeZimbabwe, imi ZANU-PF yacho. Nhasi toda mbokutendai nokupa vanhu mukana wokuti vawane mastands. Chero vamwe vari kubigwa havo, vamwe vari kubigwa makanda vari kudyirwa, but mambozama kuvhurira kuti munhu wese ane mari yake akwanise kuwana pekuti avake. Naizvozvo government of Zimbabwe nhasi ina hangu ndakazvimirira zati tinoklashana pakawanda, but nhasi ndakazvimirira ndoda kumbokutendai nokuti zvinonakidza tichiona vana vedu handitika vachitoendawo kunda vachitonovaka. Havasi vanhu vari kubirwa, yes, but havasi vese vari kubirwa and vari kuvaka. Handika it's a very clear indication yekuti havana kubirwa. Kune vari kuchema, kune vanozopwanyirwa dzimba handitika, but tichiona isusu like tichitarisa kusaidhi kwevana vadiki vatiri kuona vari kuita zvinhu zvakanaka stereki handitika, vari kuita musoro handimaona, vari kudzokera kupi kumba vakatotenga mastendi avo. Hesi Maxwell vakatowana pekuvaka pavo vakadzokera kumba vari kuvaka. Handiti tiri kutoona, tarisai muone vakawanda vavo guys, handizivi vakawanda wavo vana ava variko, vana ava ndovafarira ini guys, ndowakuvada vana ava vazhinji vavo they could have opted kunotenga mastands mutown handitika ovaka mutown, but vazhinji kana makazvitarisa guys vari kuenda kumareserva. Chanakira reserva right now, you can take Borodale Brooks and put it kwaMurewa. You can take Borodale Brooks and put it machochonyonyonyo kwaGutuko. Hazvichinei nekuti tambo dzemagetsi kana chi kune masola. You just put masola wozvigarisa wogogara. Kumamisha iko zvine zvika guys, tara chokwadi nchitese kuza chokwadi. Vakantarisa vana vane plans dzekutenga mastands pano. Handika if I were you, I would opt kutsvaga kumareserva. Tsvagai masubkuduce, tsvagai kumareserva, enda kumareserva ikoko unotaura kuti ndauya unoda kugara munzvimbo yenyu chief ishe kana sabhuku, ndikukumbirawo pekuvaka, piwa pekuvaka. I'm going to give you my reasons why ndiri kudaro. Mutauni guys, takavaka mutauni kudhara, takatiza tikaenda kuSA takunotsvaga upenyu hunyuwani kuSA. Takatiza kundingikiri dzimba dzaparadzwa nevanhu vanolova vanenge vachigara maloja kuAfrica kuZimbabwe. Handichimaona zvokuti kuti utanga unogara mwana asi nenge iri hondo because renovation yacho yakatooma inenge ida kutotwa ipapo. Handimazviona unodzisiya woenda kunotsvaga woenda kuno imwe nyika kunotsvaga kurarama because zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Remember uchigara mutown wafunga kuti kupera kwemwedzi zesa iyoyi isingakupi magetsi asi vepare magetsi raiuya vanga vasati vaisa zvimadigital zvavo zvaveke zvokutiko zvinezvi you pay as you do you go. Handitika wakangoisigwa box rekuti unongopuwa tsamba yako kupera kwemwedzi wobhadhara. Handitika right from there mvura whether washandisa hauna kushandisa kana kuti wanga usipo uripo bepa rako hakuna munhu angachafamba achitora mita yemvura. Zvavaita kudhara zvoti vaitira mamita memvura upo ma-accurate readings kwanga kusisina, vaingoisa ma-estimations. Handi unozati kumadzimba dzedu tinenge wakaisa majurawo, hakuna anopinda mujurawo, anongoisa estimate yekungotasa kuti imba iyi pakafita kugara vanhu vangani, chero muri 2 iye anongoestimate ari kunze pamwe panogara vanhu kana 8 otokupa bhiri remvura kuti unoshayiwa kuti mvura iyi yakabvepi. Handiona you are supposed to pay ugere pamba pako ipapo, pamba pako ipapo uruda chikafu uri mutown zvinhu zvaoma, mabasa hakuna. Iko zvino we all know guys vanoenda kumabasa, tara chokwadi havasi kurarama. Vari kuenda kumabasa havasi kurarama. Vanhu vari kurarama ndivari kuita madhuzi, vari kutengesa muchairo, vari kutengesa mavegetables, vari kurarama ndaka vanoenda kubasa. Because vanoenda kubasa nda kunopiwa 150 US kupera kwemwedzi, achikwira kombi every day. Mari yake haikwiri but kombi inokwira. Pana kwira fuel kombi inokwira. This is an educational, handisi kukudzai kuti guys izvi zvandiri kuudzai muite izvozvo. No, choice ndeyekuonesana kwatiri kuita chete. Handimaona right. Kudhara munhu wese aida kunzi ndakavaka mutown, asi ukatarisa iko zvino nelife yatiri kurarama kuva kumusha is the best. I'm going to give you my reasons why. Andika kune vechikuru, ganitenge nevechikuru, kune vechikuru vazhinji vane dzimba kudhara mumatown. Anditika kumusha ya retirement plan yako,
vechidiki, yes, you can opt kuti muda kuenda kunogara mutown because muri kudhila muri kumanya anditika, but kumusha, why ndiri kuti kumusha bo haurambidzo kuvaka imba yaunoda. Ndoda kuti mundiudze difference inenge iripo kuti inenge iri yechi. Kumusha unoisa septic tank rako, woisa maflushing toilets ako, you are flushing, right? Then kumusha unenge unoisa magetsi ako, you don't need kuisa zesa, unongoisa solar yako. Put the strongest solar. You can even put pump, inverter ne battery anotosumudza kana anosumudza kana zve irrigation, mapambe irrigation aya andimaona zvese zvichikuitira uri kumusha. Unongofaka one panongo installa zvinizvi, kana zvangomira zvatomira, your money will come back through your projects. Unongoisa masola ako uri kumusha ikoko, woisa mvura yako chibholi yako, pampu inenge chipampiwa nemagetsi iwaya unenge waisa. Difference inenge iri papi. Uchimuka makuseni uri kufema mweya munyuwani, uri kufema mweya fresh, organic, fresh mweya muite yakutenderedza. Zvese zviriko peaceful. Handimozati guys, where there are trees there is long life. Handimozisiya pane kugara wakomberedzwa nemiti zviri very recommended. But mumatawuni hatichina miti, handiti yapera kuchekwa. Chero muavha wanga uri kumba kwenyu makacheka, chero mulemoni makabvisa kuchina kuti paite space. Andimaona. So haisi nyaya yevalue, it's not about monetary value, because kumusha it's your own retirement plan yako. You are not doing this to sell. Handika, right? Izvozvi right now I want to ask you, vari kutengesa dzimba mutown, handika, I think ndafunga kusaimba yangu pa market value. Handika, do you know kuti mari yawakavaka nayo unogona kusadzoka mari iyoyo? How many people are buying houses mutown? Anowana mari kuti atenge imba kana 90,000 US dollars ndiani? But kumusha retirement plan, handiti, whether wafa iwewe, handika, you've got brothers and sisters who can take over. You've got children who can take over. Start projects. Uri kumusha pamusha wako, hakuna anokubvunza. Andiwana kuti ukuitei. Unokwanisa kuisa zvirukwi zvako zvehuku dzakasiyana. Huku dzemazai, huku dzeblack dziya, huku dzemafeeder. Uri kumusha kwako, hakuna anokubvunza. The same manure iwayo ndiwo anobuda muhuku, ndiwo unotora uchisa mumunda mako. Ati you don't even have to buy my vegetables. You plant your own vegetables. Mvura unayo, haubhadhari, unorima madiri, unoridza madiri ajenchina. Vanhu vanotouya vachitotenga chikafu kwauri because iwewe ndiwe unenge uchitosupply imomo. Tomatoes, kana uri kumusha guys, hautombonidi kutenga zvinhu zvakadaro yanzi zvina handa matomatoes. Kutauni munhu arikutenga matomatoes $1. $1 because hauna pekuisa matomatisi. But kumusha unenge uine land yako yaunisa matomatoes ako. Andiwana, utozati portion yangu yematomatoes iyi, portion yangu yemaonion izvi ndezvangu zvekudya, kana usingadi kudwela into farming full time. Andimaona, unongoisa garden rako remuriwo, garden rako remadomatisi, malaini ako emaonions, malaini ako emacarrots, malaini ako emapotatoes. You don't have to organic food, you eat straight from the soil. Andimaona, you live longer. You live longer. Hauna stress guys. You only go to town, obviously you only go to town. Musozati grocery rangu rakupera, ndakwenda ndotenga grocery rangu. Unongodya zviri kudyiwa navanhu vari kutown, but unongodya zviri more because iva they can't afford every day. Iwe une pantry yako kumusha uko, antika ukasadza zvinhu zvako kumusha, Netflix unongobairira. Madhumbe Diaries takamuona musuno, Fanny Madhumbe, I mean sorry, Fanny Madhumbe musuno takamuona akaisa Netflix, akaisa nonzi yatakaisa dzekumamisha idzi, nonzi Starlink. Akaisa Starlink yake ari kumusha kumachonyonyo mukata mene kubocha uko kwari. Starlink yake iri kungenga arimo, content haasi kumira, ari kurova content arimo imomo. And Maria asina kuenda kuSouth Africa iko zvina kuzoita kuZimbabwe because izvino zvandingaconcentrate neYouTube. YouTube pays more than Facebook these days. So anenge akunyatsoita content yake chaiko. Starlink akaisa fridge yake anayo kumusha machonyonyo imomo, kudhara zvanga singaiti tatisina exposure kuti kune masola zvikazodai. But with this technology iriko yakanaka yakaipa. Andimaona yakanaka yakaipa. Tasei muoneko zvino life yekuti ugare muHarare, unogara une stress kana uri muHarare. Unogara chero uri landlord unogara une stress kana uri mucentral Harare, because everything you have to fork out money. And iwe mari yacho yekupinda uri kuiwanepa una time yekuzorora.
because unomuka everyday chifunga kuti udhile kuti padyiwe pamba. Kumusha dzimwe nguva unogona kuita vhiki rekuti you know what, I just want to give my body a rest, kungorara, because vakuseni ndichimuka tikunongorohwa tii nemambaira. Andimaona kunongorohwa tii nembambaira, wotomwa tii nembambaira yako zvakanaka. Andimaona mkaka wako, kune avo vari kuita zvefarming yemombe, andika unongochicherwa makuseni haimpo hailizi uchingodya. Andimaona. So I'm just ndikuda kukupai munyatso kuona mareserva ese they are now turning into peri-urban. Most of mareserva ataiti ndokwakasara kwa bhutsu yatota. Andimaona. They are now turning into peri-urban because vari kuvaka. Daitumirwa dzimba dziri kumasvingo musha kwedu kwa Gutu. Kwa ndikwa Gutu taigara chingota nekumasvingo todiko nawa ndodi mukaona dzimba dziri kubuda nepa masvingo apa guys munobata musoro kuti naivini we nemwari we munobata musoro guys kungotora senteni kunegadzika kwa Gutuko. Ubvunza kuti vana vari kupanzi vari kunze kwenyika mwari muSouth Africa imwe mwari kupi mwari kupi. Team rimi SA don't relax too much. Anjika, don't relax too much. Even if you've got your own properties in SA, do not relax too much. Musa relaxa. Because kwa zviri kuenda, ndofunga cheketa kuverify kwa manje kuti ava vanhu vane dzimba vanoenda kumabhenkika. Vanhu vakatenga dzimba ava vari kubhadhara mamortgage ava vakazviwana zviri kufamba sei. You don't know with what is happening. Zvinogona ngonzi it's our land we take back and you can't do anything. Don't relax. Team SA, don't relax anyway. I saw a comment somebody saying kuti ina ndimudi munomu South Africa ndichabuda ne Great Hope. Ndakuenda nechituna. Be careful of what you wish for, my whoever wrote that comment. Be careful what you wish for. Guys, awusi pa competition. Ndati mbate chimwe chino one. You are not in a competition with anyone. Right? You are running your own race. You are running your own race. So, ukawana pako, chero kachekerwa 200 square meters na chabuku. Chauri kudande peku gara pako pari free. Panopinda nemepo. Chero kachekerwa 300 square meters. Andichika, unotoisa imba yako, ukatogara zvakanaka ipapo. Vamwe ndo vasina mari dzekuisa maningi vakuisa migodhi chaiyo. Migodhi chaiyo vanhu vari kuisa migodhi. And the life ichitofaya zvichitoendeka. Usazvite ukaisa 2 rooms, isa 2 rooms. Vaka 1 room. Yekuti nhasi zvikanzi South Africa chakubhendera iwewe. Unonotambura kuti isa 1 room. 1 room yako pasenda usatova nemari tenga mablocks maomba yakana kuti iti kumusha vakuisire nhingikiri vakukanyire zvitina is cheaper. Vakuitire zvitina zvakatochipa kukanyirwa zvitina kumusha vopisa vakumusha vanozvigona. Andimaona woisa 1 room kana 2 rooms yako uchishanda uri pauri papo. Muri kunzwa guys zvokuti ndinoshanda mari shoma 3000 ndishanda chi vana madhumba akavaka aitambira mari Fani Madumbo aitambira mari aishanda makitchen zvamaingoona mese aishanda makitchen. Tine vamwe story masocialites vari pakati pedapa vanga vari mumakitchen vari kushanda vakavaka ma2 rooms avo vato-extenda iko zvino kuvazhinji. Mirai ndikudzei chokwadi chinorwadza but is the truth guys. Skuru sei team SA. SA is not for everyone. Toda kuti ndinyatsokudza chokwadi. SA is not for everyone. Unogara mu-SA 10 years uchishandira rent, uchishandira chikafu, usingagoni kubata mari inobatika. Zvokuverengera kuti anzi chazoita mangwana chazodai. Time waits for no man. Time waits for no man. Andi muri kunzwa. Paunenge wabata mari yoyo itangoti ndatenga mabhegi angu 3. Mwedzi unoenda SMND, mwedzi unoenda tenga zvimwe mabhegi angu 3. Kusura mangwana ndabhadhara mari yangu yevanhu vanopisa zvidhina vanodai. Inotopera imba. Inopera imba 2 rooms dzako 1 room yako inopera. Andi muri kunzwa. Mugodhi wako inopera. Hanzi yes the career coach ndaitombofunga kuti nditakutombobata ndakaona comment kwanzi 7 months things are not as bad. I would like you to join me pa live panapa umboya uti encourage vamwe. Andichika vanhu vakavaka nemari dzeidzodzidzi it's only ukafunga kubata mari pera kwemwedzi wofunga kuenda kwaFirimoni. Firimoni akunodla mari yaya yawashandira newe unofunga kuti panovakika sei. Ukabata mari papera kwemwedzi wofunga kuti timboita zvemapati timboita zvemawhisky panovakika sei. Hatisi kuti vanhu havafari, vanhu vanofara, kasi chita priority yako.
chita priority yako kuti uwane pako pekuti ugare. And not SA in the diaspora. I don't want to talk about other countries because I did not exposure. I want to talk of SA because didn't exposure SA. I know those life is not and SA. It's not for everyone. SA. No, kumuka every day. Sometimes per robot. Uchichaga kuti nishatorwa. Ndoenda kunowachira mukana no clean up ya dipe munhu. Unogona manema wandira kaita vanhu. Unogona pedza 3 weeks usina munhu akunonga. Usina munhu akunonga 3 weeks chaizvo kuti da uripo pamarobots akuna munhu akunonga. Of which uri kumusha unogona kutodhila ukadhila ukaita pako. Vamwe venyu right now muri kungotambisa mukana kumusha kwamunako kumusha kwamakabva imini uri chishogwa chekumusha ukaenda kumusha kwako kwakabva utozikana kuti uyu mwana weapapo handiwana ukanzana sabhu kuti ndipei pangu pekuvaka asi handidi mudhuze nevabereki anokuchekera nechekure nevabereki vako anokupa. You don't even have to buy sabhuku deal. Hi Faith, how are you? You don't even have to buy sabhuku deal. Hanimukunza ndikurangarira madhezi angu nana Faith nana mairaisi amuzivi mairaisi ka sekumuzi wakwandoita madhezi edu kudhara ichangotanga Facebook iyi tichasangana paFacebook anga ari shamwari yangu zvokudaro mairaisi. Ndiri kurangarira makozi acho taivaka iye achivaka kuHarare uko ini ndichivaka kuGweru uko. Uyu ndiye munhu ataishiya naye achiti Meli unoona so zvikazodai kuzvinhu zvangu zvadai apa ini ndomuzoti shamwari wena panda kudhara tisana zvinhu zvaiko zvino hamumuzivi uyu mukadzi uyu ndonangu amwanotaura zvakasenzera mumarodhi mavamuzivi. Me, I know her. She knows me. Ushu. Don't get the mimi tsara ninga chitoseka ke murodi mumastitu. Kudara tichitaura. Kudara. I think kuna kokuri chi my rice. I think kuna 20 chi na tasemana 2012. Hello, Sismila. Why are you sorry? Ndipamupakati pemusangano. I just want to say something quick. Oh, all right. Decision yekuenda kumusha kune vakaterera. Haimanikidzwe munhu asi tinokurudzirana. Ini ndakagara South Africa 4 years. Ndaiva nebasa rangu. Ndine zvinhu zvangu nemapepa angu akakwana. But ndakatarisa ndikaona kuti in terms of future planning South Africa yes unogona kungoshanda ukaona zvawawana. But kana after retirement ndichagona here kuzoretire ndigara muflat. Number 1. Number 2, ndikada kuita business muSouth Africa. South Africa ine economy iri stable. Ndezvipi zvimwe zvinondipa mari yakawanda kana ndiri muSouth Africa? Ndakaona kuti kuita farming kune varungu vanoita huku 10,000 kune varungu vanoita mombe ma-thousands. Saka ndakaona zvisina kufanira. And also kuti uwane land yacho nenyaya security yacho kuSouth Africa zvanga zvisingaiti. Then I made the decision yekuti regedzai ndizokere kumusha. So kumusha ndoda kupa vanhu vatatu vanofanira kuconsider kudzokera kumusha. Munhu wekutanga ari muSouth Africa asina permit. Kana iwe usina permit une vana vako vachienda kuchikoro usina permit wambofunga here nezvefuture yevana? Obviously wakutouraya future yevana because vana vachira vakaenda kuchikoro vachingoita zvekubatanidza ko vachazoenda kuuniversity vachaenda sei? Then koita mumwe munhu ane qualification yake asina permit. Vazhinji kuno kumabasa we understand kuti kuMuzimbabwe mabasa hakuna. But kune vanhu vanosenza. Inini wacho nditore example yemwe munhu wakadzoka kuzotsvaga basa kumusha mushure mekunge vanhu kumusha vashaikwa zvikanzi beta tinotora munhu ari kuSouth Africa adzoke kunoko. So if kaona uri munhu wekuti ugere muSouth Africa hauna basa uri munhu ari muSouth Africa hauna permit, there is no reason for you kuramba wakagara because right now kuno kumusha things yes zvinhu zvakaoma but they are not as bad sezvatinofunga because kunoku cost of living it's a bit cheaper as compared to South Africa. Uye kana ukauya uri munhu wekuti hauna usimbe chekubata uchaikwi kunoko. There are some people who are doing mabasa emaoko ungava kubika ungava kutengesa kunoodha zvinhu kudowntown chako chacho kuti nazvo kuna first you can make money. Kana uri munhu akabva kuSouth Africa uchigona unopenda muZimbabwe vanhu vari kuvaka mabasa ari kuitwa nemamwe mabasa eplumbing. Ndaiudza vanhu chiti kana uri mukadzi panotongomira marobot kuSouth Africa uchimira basa remumba, this is the right time for you kuti uinde unodzidza mabasa ari kuitwa nevarume because when you come to Zimbabwe it's a niche market yekuti hakuna vakadzi vanoita. Kana uri mukadzi anogona kugera dzidzira madesigns ariko kuSouth Africa it's a niche market muno muZimbabwe because hakuna vakadzi vakawanda vanogera, hakuna varume vakawanda vanozikamwa vachiita zvecatering. Handiti kumushanda dzoka izvezvi ndakanotsvaga sabhuku dhiu rangu ndakangotsvaga padhuze nemunhu akandigurira chakutongo ndinononza nyaya yekuti panapa handina chibhorani handisati ndane mari fence asi sisimeli muno muZimbabwe mari iri muvhu. It's either you're doing mining because you're doing farming. There's someone else akandibatsira akandiudza akanditi unoziva kuti ukawana capital yako ukata 1 hectare yegarlic that's 100,000 ukata 1 hectare onion that's 50,000 ukata mabroilers uchiita feed yako wega
it's $2.50 per bed. Kana uchitenga feed is $2. So you can imagine kuti kana uri munhu utomboti wauya zvako usina mari yakawanda, wauya ne5,000 yako kutanga huku, then you can imagine profit that you're going to make per bed. So as far as vanhu vasingadi kuya kumba, this is the right time yekuti vanhu vachiconsider kudzoka, nokuti in the next 3 years vanhu vese vari kuplana kudzoka kunoku. Land yacho yatiri kuti yakachipa ichasvika pakupera, inenge kusina. Yes. Maprojects atiri kutaura kuti emari nekurima zvikaramba zvichiwanda, dzingava mhuka, dzingava maanimals kana kuti zvinoenda zvichidzikira. So this is the right time yekuti muuye. Marent house kunoku, yes, you need to sacrifice quality of life and standard of living, but kutaura chokwadi kana ukangoita mari yako kuZimbabwe kunogarika, ini ndiriko indini. And even wekumabasa chaiko chaiko, ini ndiriko kumabasa. Mabasa ekunoku mamwe anotobhadha kudarika kuSouth Africa. You never find a company in South Africa that sends your child to school or give you a company and petrol. But here in Zimbabwe, we've got companies, of course, Mashoma, but they are there. Even if you're a professional, you should also consider taking that direction. You better come to Zimbabwe and work here and enjoy that money in South Africa. Because South Africa, yes, no shanda, but hakuna rimwe business around it. It's only that I'm in the middle of a meeting. Ndingaenda ramba mberi chitaura, but vanhu musatya kudzoka. And azvimboshamisi kuti wadzoka. Kana ukangoita maprojects ako uchita mari, you can still fly ndege kuenda kuSouth Africa ukatenga ticket on time. You fly and you go for holidays. Extra. Basic chikafu chese chiriko kuno, cooking oil inoita $2.78 Pick n Pay kana ichidhura inenge $3.20. So zvese zvirimo munomu. Kana wada ungonozvitengera matoilet zako nehembe dzako pamesina kana kufunda kuenda kuJoburg. Saka please musatya kudzoka. There is no benefit yekuti urambe kugara kuSouth Africa usina mapepa because hasi kuzombochinja zvikutoita worse. Thank you very much. Thank you very much, Karen. Thank you very much. Thank you. Right. Hanti muri kunzwa ndemumwe uyu akarelocata 7 months arelocata adzokera back kuZimbabwe. Handiti maona. Right. ChekuSouth Africa chawakagarira kuSouth Africa handiti takagarira Acha neSipatlo neMagwinya. KuZimbabwe ndaona vanhu vari kuita Acha vakugadzira. Ndaona vanhu vari kuita Magwinya vari kumabika. Ndaona vanhu vari kugadzira maSipatlo iwayo. Hakusisina kana uri kuZimbabwe ndaitotaura ndaiudza mufana wangu nezuro ndichimuti unoziva unondishamisa. Anditoona pane mufana wangu umwe ndaiudza nesu nditi unondishamisa inda unorima. Antika ndikupa gwaedhe kuti ndoonoshandisa land ndonorima pane kuti pamere padini go and do something ipapo. Unozoona kuti ivhu vanhu vari kurima vane mari. Handiona haungadi kuramba uchingobatsigwa every time. Enda unorima. Zvinokumbira kuti ndoda kudai zvekuti ukwanise kuti uzvirimire uzviite. Guys, vanhu vari kurarama. Kutaura chokwadi chaiko, vanhu vari kurarama. Ndakavhura YouTube channel muna January ndoita zvenews good niche and now YouTube is paying me over 15k rands. Ndemumwe uyo Ramio Raj. Hanzi inini ndakanga ndaona kuti hazvisi kundiita ndikavhura YouTube channel yangu ndoita zvenhingikiri zvemene zvari kuti anoita izvo. Andimaona. So ndachitarisa ndikainyatsokudza nchidai so mungazoti simeri kudai kana kuti chii anditika tikusumudzirana pano muno muUK muno ndine 3 days ndichiona vanhu vachiprotesta varungu vari kuprotesta muno kuti vanhu ngavadzokere kunyika dzavo. Zviri kuitwa kuSA it's happening here in UK. Zviri kuitika kuSA izvo zvedhudhula kungoti kuno sezvaane zita rekuti dhudhula but it's happening here in UK. Vakapwanya kuLondon uku vakaenda pamasenda panogara maasylum seekers. Handika vakachitina pane andakaverenga nezuro kuchinzi vakapotsa vakakuta munhu nechitina vakapwanya mawindo nezvidhina. Varungu vemuno vari kuprotesta kuti ngavadzokere kunyika dzavo. Handi muri kuona kuti this thing is going nationwide. Handimaona chakwenda kwese vari kuona unyudzi kuna naSA kuti zviri kutoita ende zviri kubudirira. Hello. Andimaona kuti pane zvinhu zviri kuti vakuna zvinhu zviri kunoitika nedzimwe nyika zviri kubudirira. Andimaona saka zvakutoitika futi kupi kunyika dzimwe even mavo ma1st world countries they are saying go back. Ndosaka ndamboisa poste kuti ndaiveduwe taimboona vamwe vedu mazimba vari kuna naUK kuno kwari nedzimwe nyika unoona chitaura kuti hanzi vananhingi dzokerai kumusha dzokerai kuAfrica. Iwewe uri kutaura neshona uri umwe wangu uri muAfrican utori muzimba seni uri kuti nhingi ngadzokere unowana kopi chisimba kana chivindi chekushamba muromo wako pasine pamusoro unodla sadza uchitaura kuti dzokera kumusha. Yezvo izvo zviraita zvari kuprotesta kuti vanhu ngavadzokere. Ati kana kuri kuti zvainya kunetsa UK inofoseredzwa kutora mutemo kutouisa mubumbiro ravo remutemo kuti maforeigners must go. Maybe vane mapepa kana mabritish papers kudhara ndo vangasara. Kana usati wakana mapepa manje anogona kunzi ngazvirifetwe
handimona kana kuti ngavadzokera tinotobatsirana kutakurana mabhegi kuti chemwani une makeji manga ndikubatsisawo bhegi rangu tichidzokera tese mazimba iwaya tichidzokera tese. Immigration is an issue inonesa nyika dzese havadi vanenge vachiti ikonomi yedu kuenda down because of maforeigners ari kuya iwaya. Hanzi tiri kuona even island is the same. Handi zveisland handizivi, handi muri kuona rudo ari kuti kuisland kuno kundo zvazvavi, handi muri kuona zvinongofamba zvakachinja mangwana. And even pasina kuti hanzi ndine mapepa 25 varungu ava kana vakada kuita South Africa uko zvavanoita manje zvokuti une bepa zvezviya vachiziva kuti muforeigner vanei nazvo vanongo vachikutamba coward. Une mapepa ako iwayo handimona vangoziva kuti unotaura different language iwewe uri kutaura shona ishona yekuzimbabwe iyi wakaita mapepa muno mapurisa anozoya vapedza newe unofosa kudzokera kumusha kwako une mapepa iwayo. Vakada kuzviita kunyika idzo dzekunoku kuti vanoziva kuti uyu munhu mutema wese asi wemuno dzokera chero wakabata British passport yako iyoyo wakabata chii mapurisa anozoya watambwa kawadi. Ndo chokwadi because hatisi vemunyika dzatiri kumusha kwedu kuZimbabwe. So I think nditofunga kuti it's high time tara chokwadi kana ukawana mukana guys handichika South Africa is not for everyone. Umwe anyora kuti diaspora is not for everyone. Anozivawo diaspora is not for everyone. Kana kuzonyatsa kuongorora imo na UK Canada kune vamwe vakatopinda muno mane 20 years handika anenge achingotorarama from hand to mouth kungodya owana pekugara kungodya. Saka kana zvakadaro guys unofira here zita rekuti ndiri kudiaspora. It's a question. Handisi kutaura, it's a question. Ndipindurei. Unoziva here unofira here zita rekuti ndiri kuCanada ndiri kuUK ndikuamerica but zvinhu zvisiri kubatana. Vamwe vachinda kumusha ndaona vanhu vakamareturnees pane group randiri remareturnees because nemagroup andiri ndeindangu ndirima ndinyanyokomenda but magroup iwayo kuvakavaka nezvekumusha nezvemareturnees ndiriko handimona. You be so very much impressed uchiona vana Kevin Biriot vava nana Kundai because ndo vanhu vanyanya zvangu kutonyanya kufollowa zvokutodaro handimona. Besides zvemakowa ndo vanhu vandotonyanya kutofollowa zvokutodaro uchiona achitokudza kuti ndakanga ndiri kuAustralia makore akati ndakaenda kuAustralia ndikashanda 10 years ndakadzoka ndika kunoku ndakatouya akavaka everything zvese ndiri kutoita business rangu richakati zvinhu zviri kufamba. Antimazvona then from there woenda kuCanada woenda kuOmo achiti ndakabva kuCanada ndakazodai kana vari veUK ava takanga takumakore akati tiri kuUK taya kuzozorora vanhu vagara pasi vanhu vakuzorora manje vari kumuka makuseni vachizvidyira mbaba achitodya chingwa everyday ari payadhi pake because ane maprojects ake. Kana uchirima uchichengeta huku dzako guys, kana uchirima panapa maonions ako zvataura matomatoes ako ungafunga kuti iwe ungadya ungamwa tii tsvuku here ine lemon isina kana tunenge usingatodi mukaka wacho ungamwa tii isina chingwa here because chingwa chinongoita dhola unongorarama life yako rama ikoko. Iwo mapoloni acho atakagarira kuSouth Africa unongotenga mapoloni ako yawoisa mufiriji ungoenda zvako kunozvitengera mapoloni akoko andikukoko muko ariko anotoona kafutodakai kuSA. Kana wada kuenda kuSA unotoenda kuholiday kuCape Town kuDurban kumaholiday Zanzibar because wakutamba nedhola handichimuona wakutamba nedhola plus kana uri muZimbabwe kutaura chokwadi guys ndipo paunotanga kuona mukana yekuita mari because hakuna munhu anokubvunza mapepa kuti naiwe wabuda waenda mapepa unoenda kwawanza kuti kwaputika mari unogona kuti ndisvike ndinoona chichiri kuitika. Hakuna bepa raunobvunzwa muSA unofamba nefiye muSA fiye kuti anytime ndogona kungomiswa chero une mota yako ndogona kungomiswa nonzi mapepa ndogona kungomiswa pakati takatovhuruvaiwa. Ndine shamwari yangu why I'm saying this guys ndine shamwari yangu ndoti mufana wangu andichika Maluva ndogara chitaura nezvake panapa one of the reliable runners paSA apa andichika Maluva munhu agara muSouth Africa anoita basa rake akavaka dzimba dzevanhu vakawanda anodini handimaona akanga achitobva zvake kubasa kwake ndokubva asungwa nemapurisa for the first time in ameno makore mangani muJoburg maana mapurisa avanowirirana navo vanozana ameno kuti ndevepi wavo bva vamuti mapepa passport anga achangobva kuZimbabwe akashakirwa nemunin'ina wake ndobva anga asina kufamba nepassport vanhu vajaira kava makokodera hafambi nepassport ndobva ati passport tikokumba zvikanzi hauna passport akutokusunga ndobva vatomusunga vamuvharira antika ndobva mukadzi amhanya nepassport handiti passport yakandobva kuZimbabwe itori right handika vati atina nepassport mukadzi anosvika novapa passport zvikanzi uzoya nepassport mangwana but ari kuenda kukoti yei
passport yake ndaya nayo itori yadhindwa pabhodha 3 months. Mozati vakati chi 3 months dziwadzwana sei? Yakatochinjwa nyaya yave ku 3 months dzwana sei? Mangwana achinda koti handimukona last week mozati akapiwa date rechizvo zvekuti adzoke koti 27 October ari mukati. Passport iripo ine madays. Mhosva yaya yekunzi 3 months dzowakadziwana sei? Vari kuti kana ukapiwa 3 months andika 90 days ndedzegore rese. Saka iwe uri kuramba chipiwa 3 months uri kumawana kupi? Saka guys vari kuSA izvozvo as we speak arimo mukati. Arimo takatsvaga lawyer andika takatsvaga lawyer rikaenda. It seems as if lawyer riri kutovharigwa. Handimana kuti akwanise kumuburisa. Because inenge utori mutemo zvinhu zvavakuda kutoita paSA apa kuti vakwanise kudi nokuti vanhu vekuSA vari kupenga kuti vanhu vanga vadzokere. Zvakutoitika. Hazvisi kuitika kumunhu ari kure neni, zviri kuitika kune munhu wamunoziva pano, mumwe wedu wokutodaro handitika zvekutodaro. Right now as we speak. Handi munoona. So SA ndokwazvakuenda. Dziri kusungisa ndozvazvinotoreva Chennai dzatosungisa. Dzatomusungisa kuti saka muzvizive guys zvekuti anzi todhinisa mapassport 3 months uri kusangana nemapurisa ari rude. 3 months ukapiwa 3 months unofanwa kutoita gore 90 days gore rese ndedzegore. Saka you split your days pagore kuti 90 days ako zita sei. Ukangwa uine 3 months idzodzo unosungwa. Handi muri kuona. Saka kuSA chekutanga timu riri kuSA uye ndangoti nditaure tionesane guys ndomukana wacho kwezvine tsvagai masubstitutes tsvagai kumusha endai kumusha kwamakaberekwa mune misha imimi land ichiriko nokuti the way iri kuwana vanhu land tara chokwadi in the next 2 years 3 years kune kusisina land munhu wese anenge ane accommodation yake kune kusisina land. Don't worry kuti kumusha kwedu ndekupi vanhu ndekupi hakuna transport isingaende anyway. Chero uchigara kugokwe mukati muchakasara mota dziriko dzinoenda kuHarare everyday unoenda kuHarare kukadoma kuti chakagosara kochidzoka vaka zvaunoda kugokwe ikoko dzendemura zimba rako mugokwe imomo anditika vaka zvaunoda isa masola isa mvura mugokwe imomo hakuna chinokustopa. Antimanzwa. Saka please guys do not relax too much. South Africa yakapera. Tikakudzai life dzatakaramba patakapinda South Africa nezvazvikutoitika unochengeta kuti hapachina. 2 crime chaiyo. Kubuda munhu achibuda unotenda adzoka kuti Mwari maitai. Anogona kubatirwa pagedhi. Kushutirwa pagedhi. Kupinda mucrossfire muShoprite makazara vanhu masikati anovhurwa futi dzinovhurwa. Andimoona. Crossfire chako inokubata. Unofamba uchingotyeuka izvezvi mumakombi mamunokwira vazhinji nyoro South Africa hautaure mukombi because unotya nezviri kuitika izvo unotya kuti ukataura vakanzwa kuti hausiwemo unoburuka usina kumbotaura kana kutaura usina kutaura because hauzivi zvinoitika kuti anogona ngodi hauzivi zvinoitika kuti unogona ngoita sei. Saka guys ngatisimudziranei kana vaya vari kutamba maraundi kana kune mune maraundi enyu itai maraundi ekutengerana zvinhu vakirana idzimba pane kupanana maraundi iko zvine kuti chii munoziva regai ndikupei muono inini hangu zvinhu zvebusiness ndiri business minded izvo zvandofunga vakawanda venyu munozviziva hamudzigwi handichimaona hamudzigwi zvazvinoita ndezvekudai so vari kuita mutambo yekupanana magrosari akanaka magrosari handiti but ingosvipai gore rekuti this year tikuda kutengerana munhu wega stand kumasubstitutes. Munhu ita homework yako tsvaga stand yako. Masubstitutes asati akudhura zvekudaro vamwe vari kumawana ma1000 2000 handimaona ndo mari dzacho motengera mumwe uyu substitute rake uyu substitute rake muchita marounds iwayo handiti pamunopedza kutengerana manhingikiri masubstitutes mochitanga manje uyu ndigore mwedzi unoyu tikuita tengera uyu tikugadzisa uyu 10,000 zvitina zvake mwedzi unoyu tikugadzisira uyu 10,000 zvitina zvake muchidaro antimaona zvichiendera mberi zvakadaro hanzi todzoka nekumba nezoropo. It's up to you Nelson, it's up to you. Hatisi kuti indakumba tiri kungoonesana panapa nekungotaridzana kana uchida kudzokera nezororo ndo taka tiripo tingokutakura haisi nyaya but kune vari kuzoda zvavo kuti vagare varonga upenyu hwavo ndo zvatiri kungoonesana pano right. Takubvapo guys
chiregai ndine nemi mberi nchikudzai. Hakuna chinhu basa rinonyadzisa. Hakuna chinhu chinonyadzisa paZimbabwe kana chinonyadzisa kuita paupenyu. Kunze kwokuita chihure ushama ndozvo zvinonyadzisa. Kushama nekuita chihure ndozvo zvinonyadzisa. Handi muri kunzwa? Right. KuZimbabwe, South Africa umu, gore randakapindawo inini kuSouth Africa. Aditika ndakambokudzai vanoziva panapa team diaries yachainoziva. Ndaitengesa mvura. Kumbana ndasiya manchoni. Ndasiya life yangu iripo. Zvinhu zvakuoma, zvaoma. Zvakutanga kuoma, ndapinda muSA, handina bepa. Handina ndaitengesa mvura. Mvura yakandaramisa. Ndikatanga kutengesa mabhonzo ehuku nemakanda ehuku uku ndichidya nawo. Takararama. Handi muri kunzwa? Hapana chii business ramunoti hanzi iri rinonyadzisa. KuZimbabwe kwacho ndaibvunzai vanondiziva. Bvunzai vanondiziva kuZimbabwe kuti mai ava munambovaona here vaine kamusika. Ndakaita musika, mundiudze zvekuodha matomatoes nemacabbage. Vanga vasina here musika. Vamwe venyu mukazondiona ndichiti patakaenda kumawheelchair paya ndakatenga grocery rangu paside ndichiti ndoda kumbopa vanhu vandakambotengesa navo pamusika. Pamukoba 6 paya. Mukandiona ndichivapa mafuta ndichivapa sipo maivepo palife. Hakuna chinhu chinonyadza kwatakabva kure. Chizama kupindauka guys. Problem yaveko mazuva ano pressure. Unopiwa pressure kuti ndionekwa nevanhu ndichidai. Ndionekwa nevanhu ndichidai. Shanda wangu. Kana mvura iri kubhadhara panguva iyoyo. Anditika iri kubhadhara panguva iyoyo, go for it. Manyane mvura. Ndinofarira vanhu vekuMozambique. KuMozambique kuSouth Africa paunoona vari pamarobots ndo vanenge vakabata mvura pamarobots paya. Vachitengesa airtime, vachitengesa mvura. Vanhu vanenge vashara kuti handionekwa ndiri pamarobots kutya kusekwa. But kumba hauna kana mari yekutenga usavi. Hauna kana mari yaunayo. Asi kuti ndinotya kuti ndosekwa ndichitengesa mvura pamarobots. But vanhu vekuMozambique vari kurarama. Ende kumisha kwavo maMozambique dzakawanda kumisha kwavo kwavakavaka. Mamoske akawanda. Vakavaka nekutengesa mvura idzodzo. Mufunge. Vamwe vanomukwa vachinosuka makombi cheko. Kusuka makombi cheko chaiko. South Africa kune vakadzi vanoita zvekawashi. Iwo hauiti because unotya kusekwa. Takakanganisana segment takakanganisana yekuti tinosikana zvinhu zvisingasekesi. Tinosekana zvinhu vanoda mabricks esemende uyai kuseri. Mabricks esemende ndo akaya mukunda iwe. Ndo api esemende. Vanoita business kutengesa zvinhu zvemabuilding material. Mukana pamalive akadai ndo mukana wenyu kuti mutashambadza zvinhu zvenyu mcomment section. Handiti ndo mukana wacho. Vanotengesa zvinhu vanovaka vanodini vanoima business avo ndo mukana wokuti mushambadze zvinhu zvenyu. Handimaona. Regai kungonakirwa nokuSouth Africa chikafu unodya. Chikafu here. Unodya chikafu chaunoda nguva yaunoda unodya. But right now zvangofanira kuZimbabwe vanhu vakudya chikafu chaunoda nguva yavanoda. Nandosiya veko kuZimbabwe uko. Steers riko kuZimbabwe. Marestaurants mamwe chaiwo chaaveko kuZimbabwe anotengesa zvese. Hauna chaungashuvira kuti hanzi ndakagarira muno muSA. Let's do a plan guys. Make a plan. Find your retirement plan. Unowana kumba uri mwana mudiki momo handitika uchita zvaunenge uchiita. Itai tesai muone content creators ekuZimbabwe HDK. Tesai muone. Like play. Vamwe vacho havana kana 2 years vapinda pasocial media. Vamwe vacho vane gore chaivo pasocial media. Muchivasiya. Look at what they've achieved. Advertiser Roina. Look what they've achieved. They are busy. Vari kuita competition yakanaka yekuvaka. Vari kuvaka. The Musekas atina asi the Musekas ndokunga vanga vagara vakatanga avo project yavo because vakazongobudisa yatopera. Vanenge vagara vakatanga project yavo. Handimaona. Ngatitaurei vatakatanga kuona vachitotanga kuti tikutanga. Tight. Takasinga tarisiri tese tachabuda kuSouth Africa kwakuya achienda kuZimbabwe. No one saw that coming. Pakati ndikutengesa zvinhu ndiye vanotika. Ini ndakatoti haiwa pane kunyika kwaroda kuenda kwavawana. Ndakatotukwa pamela ndakasara ndichitobvuraudzwa nesuro it's okay. Ndakatobvuraudzwa suro. Ini ndakatozvikandira kuti peji rangu riri kure because ndichakudhara. Ndakatochikandira kuti peji riri kure ndatori nejaketi ndakabasa munhu because aiziva kuti chichatriga kuti peji rikure but ndakangenda wotukigwa uko but isbo. Handimaona. Tasai muone peji ravo inikiri indakatoti pane kwavawana mapepe kuti vaende. But they plan kudzokera kumba. Vadzokera kumba.
havana kurelaxa vaka obvious kwavari kugareko zvinezvi vari kurenta handitika kana kuti vanenge vakaita deal whoever anenge akapa accommodation, but look at their project iri kufamba totoona vakagarira padhuze kuti kuvaka kunoda ndiri padhuze. Project yakutoitwa Kimen Tanaka, ndaona nhasi Kimen Tanaka Tekim Tanaka ava vanongonoka izvemapasuro ai zvifanokana vikuita handii kuratipa likes. I'm coming. Oh, the word. Oh, the word. Kazviziva kuti akasvika chikomba pasi one. Sorry guys. Right hand imberi. Hande imberi. Right. Ade muri kuona kuti tikutoona vachitoita vakagarira kumusha kuti project dzedu ngadziva kwetiripo dziri kuvakwa. Ende manje because kada uri ukangobvira watanga kuita chinhu guys, ukangotanga kuita something chinokupusha kuti upedze. Handimoona chinokupusha kuti upedze ukatotanga something. Saka tasaimuona izvozvi so saka tasaimuone kuti izvozvi so vantu vanenge vari paground zvinhu zvichitovakwa zvinhu zvichitoenda. Handiti muri kuona zvinhu zvinenge zvichitoendeka. But what I'm saying is Tarina Martin, yes. Tarina Martin vakatenga stand yavo manje apa pakadoma apa. Manje yatosimuka. Handika manje munenge makunzwa kuti takuenda. Handimoona. But what I'm saying is do not be put under pressure. Muri kunzwisisa kuti nekuti Tarina Martin vavaka zimba rataona handika maybe rine 7-bedroom house. Saka I have to do izvozvo kana kuti that no. Handika ita zvinoenderana neomwe. Be inspired. Don't be in a competition. Be inspired. Usabvume kukombe. Problem kuitika ndeyekuti vanhu muri kukombeya vanhu. Muri kuisa vanhu pressure nekukombeya. Unoona vamwe vachinyora unotora uyu wokombeya neuyu. Why are you comparing people? People were created differently. People were born differently. And umwe neumwe ane chaakabata muruoko rwake. And these people are coming, even if you came from the same womb, but munobuda mune zvipo zvakasiyana. Handika. So umwe akafumbata chake, umwe akafumbata chake. Let people be. Ndakaona umwe blog achikombeya imba yaNanyati, achikombeya nemba yekwana Musekasi. You don't have to compare these kids. What is the comparison for? Why are you comparing them? Vane torine pekugara, the Nyati family vane pekugara. Vane imba inonzi yavo. Handika. Pamba pakatoisa fence yavo yavanotomuka vachita zvavanoda makusenega ega. Handi ava kwavakabva Musekasi achivaka hatitozivi takazongona yabudawo. We don't know. Handika. These are two different families. Stop comparing them. Why do we have to compare them? Munopa vanhu pressure. Right? Saka imimi wamadhairis ari pano. Musazvipe pressure. Kuti nokuti ndaona mwana mudiki. Handika vananyatava, vana Musekasi vana vadiki vazoita zvakadai. Vazoita zvakadai so saka tinokundwa toda kudai so vana diki. No. Ita zvinoenderana nehomwe yako.
ita zvaunoita iwewe. We are running our races differently. Anditi chikuru chakakosha finishing line, kuti wanoguma were tambo yai finishing line ndo chakakosha. Kumhanya musamhanye makaita kuti number 1 da kumudarika. No, push your own agenda. Run yako, race yako wega. If you can be able to put 2 rooms, isa 2 rooms. Kune group redu rimwe ratiri rinonzi building houses in Zimbabwe. Ndozwa kunakigwa, so munhu achideda newa achibudisa 1 room yakati ndo apa ndo pandasvika, thank you nekuti encourage 1 room yangu ishi. Tinotobaya nekukanda nekusama likes. Hatiregi. Umoya nekati second apa ndo pandava totobaya nekusama likes hatiregi. Because akusi kwa competition munhu ari kumhanya race yake. Kuwana kwakatosiyana. Anditika unogona kuda kuti zvokone creation yonhasi zvikakurambira. Vamwe unenge tungori bridge. Vazhinji vari pasocial media tichinotaura chokwadi ndichida kupa example zhinji. Ini vakawanda vakasumuka pasocial media makavaona vachipfuura nemaoko mangu. Ndiri bridge ini. Ndaivi bridge. Nanhasi ndiri bridge rekuyambutsa. Haiwa ndinoyambutsa. Vakatopfuura vakati chitu ndotogwadziwa toda kuita competition navo. No. I have to understand kuti ini nditori bridge position yandiri ndo pangu ipapa. Nditori bridge rekuti anenge auya akati simeli ndoda kumboshandawo nemi ndoda kusimuka. Ndotodza kuti munhu yandosunga kuenda. Ukaona usingasimuki mheno. Zvamheno wako. Hameno. But kana ukazvipa time chako amira chako unosimuka. Ndine vision, ndine chipo cheko. Mubvunzai Mama V. Munhu akapa Mama V idea kwenda nogara Zimbabwe. Mubvunzei Mama V. Mama V, one day ndakangomuka makuseni ndine that strong ye 60 cents yangu yanobva ndakumufonera. Ndikati Adimai, mazuva anga chiri Madimai. Adimaya, ndikuona wangu ave Cape Town uko. Madimaya, mari yako iri kuZimbabwe. Mubvunzei. Mari yako iri kuZimbabwe. South Africa, yes, uri kuita mari wasimuka, waputika mwanangu, but take that bold step udzokere kumusha. Akati momzi akave hesitate. Akati momzi ndikati mari yako iri kuZimbabwe. Adimai chingoiginwa zvakawanda zvikanyoramba unodzokera. Aina namiki mandezaita namiki papa patanga kuputika paya. Ndikati tora bold step dzokera kumba. Mari yako ndokwairi urusvika uchinotora ma-endorsement urusvika uchinovhara uko. Dzokera kumba. Akatora bold step yoyo akasvaka putika paZimbabwe. Mubvunzei, hasi makuhwa kana mukada mutega. Hasi makuhwa. Ini ndakatomufondera chitomudaro nchiti wangu waputika ka South Africa is not for you. Inda kumba. Pane pakatanga chita zvekuadvertisa mudhara uya weagriculture chifeka zvemakakura. Ndopa ndakati unozoti company dziri kuZimbabwe baya kudheni wangu maputikiro awaita kunotora mari paAfrica because une chipo unogona. Akasvaka noputika zveshuwa. Antimaona. Akanoputika zvemachokwadi. So guys ka zvekwamwari chaiko chaiko ka handiziviwo hangu, asi run your own race. Ita zvinhu zvinokuitira iwewe. Vaka chako chitu rooms hausvi kuchinetsana nevanhu. Ukabva kuno kuSouth Africa oti uri kutadza kubhadhara rent ye1000 one room. Andika kana kuti uri kubhadhara rent ye2500 one room. Wozoenda kuZimbabwe kwanenge chinzi tiri kuda $100 one room kana kuti 120 one room. Inozobvepi guys? Inozobvepi? But kana uine pako unozati right ndakuno unozati kuZimbabwe unogona kutsvaga madhiri kutofamba oneva muchiti muri kuita sei handei. Nda kuona hakuna uchikuti kwaenda uchika home office kumasure kwangu ndochika bepa. Hakuna unotomhanya uchitoenda uchitofamba uchienda kwaunoda uchitsvaga mari. Ukabuda nhasi ukada kunobuda uri kuMazoe, mangwana unobuda uri kuVictoria Falls, mangwana unobuda unenge uchitofamba. Hanzi mukaona imba yegara Mama Rasta kuno kuJoni ndopaunoona kuti life inochinja. Iko zvino ari mumba chaimo chaimo. All these years dai akaziva akaenda kudzara dai atiwe kumperi. But I'm happy for her. I don't know hangu mazano kuti life yake iri sebe. Pandakaguma kumuona watinyatsokona kuti it's promising life iri kufamba. Zvitori zvitori right. Zviri kutoita. Handimaona murume wake achinzi ari kuenda kumakombi paya. Handimaona it's something that you can do kumusha kwenya. Hakuna nokurambidza, hakuna nokusunga. Ukasungwa nezita rabvunza kuri kusungwa operation tiri kusungwa tose matautas murodhi. Zvino kuSA unenge uchitosungwa zvotonzi toda unogara uchinzoda kudzosera. Iko zvino mukabatwa nema3 months enyatanzi hete mapepa. Hakuna unosungwa 3 months unonogaramo. Iko zvino 6 months. Iko zvino vatove nemutemo kuti anzi 6 months first. Utori mutemo wakaiswa. Anditi munoona. Saka guys, kutaura chokwadi
kutaura chokwadi guys, vanhu vanoita mitambo iko zvino ka its time kuti vanhu vaempowane. Mitambo yenyu pane kuramba muchingopanana magrosari muchitenga mazipoto hobho muchidini, chimboshiftai focus. Mumboti wangu ngatitsvagiranei iwo madhira masabhuku deals. Kana sabhuku dhira sabhuku achitokupai achigona tokutengeserai 10 hectares, munokwana kamese pa 10 hectares, munosheyana pa 10 hectares ipapo. Animona munosheyana mese pa 10 hectares ipapo, mutonosheyana ipapo 10 hectares idzodzo, motokwana matoi maneighborsika mese makadaro kumasabhuku deals, muchiita futi maraunds ekuvakirana futi. How beautiful would it be? Ukabvuma kufurirwa unoramba uri panzvimbo shemu, unodzokera pasi instead yekuti unenge watofanwa kuenda kumberi kokumberi, but unoramba uri panzvimbo. Anomaona hanzi vari kunotoda itite mukando wemabhoho. Handizi yangu, I don't know about this one. Ndotonzwa wapa unofamba sei uyu ndewei uyu Joylin? Kwanzi kune mukando wemabhoho wekuti moisisirana mabhoho. Handi muri kuona umwe kuti ngatikande hanzi vanoita mari 800 casing handiti. Anamazvona itai zvinhu zvine musoro, ngatiite zvinhu zvine musoro guys. Time imwe kuti tinombotoswera tichiteedza dzimwe nyaya dzemakuhwa, kugara vanhu vakadzi vakuru takagara 5 hours panenge pachitwa makuhwa pachitwa chika. Itime yekuti we can plan money guys, we can make money, we can have ideas on how to make money. Handi muri kuona. Ende ndoda kukuencourage chinhu one, musatye kushanda, musatye kuita zviripo. Handi muri kunzwa uchitya kusekwa, munhu anokuseka hakupi kana chingwa, hakupi kana rent. Handika iwe haudi kurarama uri charity case. Handiti haudi kurarama uchipiwa, kurarama nekuguma, kurarama nekuitwa inonzi chi nekupema. Haungadi kuitwa kurarama nekupema. Handiti uda kuita tunhu twako zvako umboblesawo vanopema. Handi ndizvo. So it's high time you start now sitting down. Okay, pana phone itizotada tichia. Hello. Hello, muchiri paivhi Iripo. Ndichida kubvunza kuti zvamuri kutaura izvi zveesei, ko kutenga motikari kuti uzokwanisa kuti uzonovaka kumusha, is it a good idea? Utenge motikari uise parodi. Rodi yacho yekupi? Kuno kuesei. Yopinda parodi kuesei mota yacho. Inenge ichitei kuesei. Right. Uri kuona zviri kuitwa kuSA. Do you think it's a good idea for you to invest anything in SA right now with what is happening? Ndokubvunza hangu kuti like tiri nguva yanga ndichitofunga kuda kupinda. Handiti tikuonesana. Ndosaka ndiri kubvunzawo inini kuti iwewe nezviri kuitika, do you think it's a good idea to invest in SA? Because that's investment. Buying a car inodepreciate car, mota anoziya. Mari anotenga nayo mota isiyo anotengesa nayo. Wotenga mota right now with what is happening, woisa Uber parod. Handika Uber yekuti mangwana vanogona kufuma vakati takananga kuma-Uber ikoko. Do you think it's a good idea? Because vanotodza kuti kuma-Uber kumuri kuvharira business ravo, saka vakakubvisa imi vakasara vari vega, the more they get money. Andiwana not ku SA, it's a very dangerous a business right now in SA, Uber. Saka iwo zvaunogona chaunotanga kuita manje chitanga mari usave ndo panodonhera wakawanda ipapo kuti ndabata mari rega ndimboisipina ndigodai wobva wanonyura mari wakabata sha chitono kune stand kwandakarohwa murume atori pawo ane pacho chakadarohwa. Saka une stand ka andika chitotanga kutoti utange kuvaka izvozvi, chitotanga kutoti utange kutsvaga izvoti zvidhina kumusha uko. Mari iyoyo zvokupisa kumusha uko inokwana zvidhina zvokuvaka imba yako. Usambotanga nepahombe, tanga kana neka 3 kitchen dining nebedroom, kana 2 bedrooms kitchen dining 4 rooms. Umari kuti zimu yave neindrive, so you can do it kuzimu. Kana wada kana une mapepa iwe unobva wabudisa as returning resident mota iyoyo. All right.
Right, pane umwe atouya kadanzi anoda kugurirwa stand ndine 100 ndine 1000 square meters ushu. Iwe uzodi kuishandisa here naICaroline. Because 1000 hauna stand yakanyanya kukura stereka 1000 hauzodi kutata projects unless muchipana na 500 uchidako zvekungogara nekuita mumuyadhi mako. Pane uyu iri kupi stand yako naICaroline. Pane uyu Caroline kuti kana vanoda zvekugurirwa stand ane 1000 saka obvious anokupa 500 tiyo saka 500 ari kutengesa ushu. Iri kupi stand yo. Murume hatombobvumi hatombobvumi ochindanotenga aiwa ndiri kurevera hangu vari mucomment section vari kuida. Alright iripowo my dear. Okay. It's not wise guys iko zvino kuti unotenga motikari kuti ndoda kutenga motikari sepauber nezviri kuitika munogwana vanhu vemakombi everyday haibudi zvekwamwari chako chako hazvibudi. Pana kanda kukwira muda udzoke aiwa nesta pamwe anenge asingapita zvemaproject ari kungoda ke pekugara pamwe adi kuita zvemaproject ari kuda pekugara. Peace, I'm trying to aid you. Pamwe asi kuda kuita maproject ada kugara kana iye ari kuda kungova pekugara iyewo isake mavegetables ake inokwana 500 square meters. Umwe akati pane ari kutengesa 2 mastands kwedu kwaseke Sisimeli kudhuze nekudema umwewo Sisimeli muri sei ndimushe kanjani mushe iri kupi stand iyo ndiri kuidawo handisi kuziva nditotomubvunza kuti iri kupasa tanyora. Okay, bvunza sisi mugosoti kandirawo tinzweyo tobada mastand. Iwe zita watoriona chinda kuinbox munotaurirana but make sure kuti matadzwa mapepa ende muri kuita zvinhu zvenyu paground. But zvofangwa kuinvolve akaimini sisi kamombotionerawo kwendogopinda indoti kukugira live ndoti kukuinvolviwa futi panyaya idzi. Iwe unoita due diligence yako. You do your due diligence. Handisende kwasabhuku isende yekumusha kai unogona kubvunza sabhuku chete. Hanzi kudomboshana. Okay, mother. You become mother of the all nation. Saka vele zvotoda imimi. Okay, reketa tidinde timanye kuinvolve. Yes. Please, but make sure to mind sabhuku maita due diligence first verify the sabhuku and everything. Moshandisira mochekerana moita mapepa yenu. Aiwa standing ndizvo Sisimeli. Hanzi haina chitsotsi ndogarako, right? No problem. Hanzi umwe confirm hanzi ndinogara kukoko hakuna chitsotsi. Okay, regai timanye kuinbox. Thanks. Ndidonedzeyo.